vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. If there is anything zvamunenge muchidawo kuti tinge tichizowedzerawo pazvirongwa zvedu izvo zvatinenge tichiita, please you can tell me in the comment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 37 ekuberekwa mukoma. Ndine zvimwewo izvo zvandakaita vana vemurume wangu. So inini nemurume wangu takaroorana mugore ra2022. So ndichizosvika pakuroorana nemurume wangu, yes, I knew mukoma kuti he was a married man, but sezvamunongozivawo mazuva ano kuti varume havachawaniki zvekumhanya. So when this guy told me kuti he wanted me to become his second wife, ndakabva ndangobatirirawo ipapo ndikabva ndati as someone akamboitawo vana vake, it is far much better kuti I just do whatever this guy wants. Zvimwe kuda he can actually give me a better life. So murume wangu mukoma munhu ane mari dzake. Mari here, mari dziripo. We met here in South Africa. At that time when we met, mukadzi wacho ainge achirwara zvainge zviri very serious, saka ainge achinzi hanzi ainge achirwariswa nezvinhu zvekwavo, and my husband had actually said that ainge akatombozama kuti ange achifamba naye mukadzi wacho, but ega ainge asvikawo pakuneta. So he was now giving up because ainge ava kutya kuti zvinhu izvo zvainge zvichinzi ndo zviri kurwarisa mukadzi wake zvinokwanisa kuzogumisidzira zvazomunetsa iye. Ndo zvaainge akaudzwa nevamwe madzibaba. He then decided to let go of his wife, but he felt so sorry for his wife because iye nemukadzi wake vainge vakaita vana vatatu vose, and the eldest one mukoma, iye the eldest one right now ava ne12 years. Saka at that time mukoma Nashi, when I had all of these things, ndakangozviudza kuti nevana vangu 2 plus nevana 3 avo vainge vari my husband to be, then we are going to be a family of 5. Then the guy akabva ati, please can you tell your mom, ask her so that vana vange vachiuya kuno. Mukoma, just like magic, amai vangu vakabva vatouyawo kuno, vachitouyawo for the first time, and she traveled really nicely. And the next time around when she returned back to Zim, vakabva vatodzokerawo nendege, something that I had never even dreamt of. Life was really good. Mama handina kana kumbogara ndavaudza kuti murume wangu the situation is iye achiri kugara nemukadzi wake, and mukadzi wake she is gravely ill, and vane vana vatatu. All of this information murume wangu akati mama chimbomira kuvaudza zvinhu zvose izvozvo, let us tell her mushure mekunge isusu tazoroorana, then at least we'll be able to sit down with her and explain the situation. Ndakatanga kubatwa zvakanaka mukoma. Vana vangu vakabva vatotsvakirwa nzvimbo muma private school, and they are still in private school even right now. Zvadaro mukoma Nashi, the deal was that inini ndini ndainge ndichazogara nevana vose, since the wife could not even take care of her own kids, and the wife wanted to bring her little sister, but the man then refused. Akati no, izvozvo handidi because already you are there. I want you to be the stepmom to my kids, the mom to my kids. Zvadaro mukoma takabva tawirirana. Inini ndikabva ndazotanga kurojerwa kwangu. At that time ndainge ndisati ndamuvha in mumba umo makazobudiwa na amai guru. Well, unfortunately one day amai guru, when she was just going around the phone, ndokubva vazosangana nema numbers angu nema pictures angu awo andainge ndakatorana ne my husband to be. Vakabva vatora namba dzangu ndokubva vazondifonera, and like my husband had told me, ainge akandiudza kuti kana ukazomona achifona, just tell her the truth, don't beat around the bush. Ndakabva ndavaudza ndikati my guru, inini handina kana problem nemi. Iye murume wenyu paakauya kwandiri, he explained the situation yenyu yekuti muri kurwara, and he has tried as much as he can kuti ange achikurapisai. He tried by all means. Iye ndizvo zvaakandiudza, but zviri kuramba kupora. Saka iye he wants me to become his second wife, and I am so humble amai guru
anything that you want me to do, I'll do it for you. Hii amai guru vakabva vapenga vakapopota. Inini mukoma ndiri munhu wekuti very quickly I can respect you, but very quickly kana ukandiidza, aiwa ukandiidza ndinobva ndakukwana zvekuti ndinoita kukufita chaiko mukoma. Ndo zvandakazoita kulezi ava. Ndakavatuka zvekuti ivo vakazogumisidzira vava kutumidzira mamessages ekuti kana ndikakomita suicide you are the one who is going to pay. Ndikati it is fine Gules, chero zvamataura, but know that I respect you and your husband, he loves me as much as he loves you. We need to share and raise our kids together. Maiguru vakabva vaona kuti munhu uyu wandiri kudhila naye munhu asitomborina kukwana. Gules vakabva vangoudza the family, then the family ikabva yati kumurume you have to pay nekuti warwadzisa mukadzi wako. Inini ndakabva ndaudza murume ndikati well they did it great. Iwewe chivaudza kuti I am going to pay, but inini ndiri munhu rume, I have to find someone who will cook for me, then prepare everything for me so that I can be representable kunze uko. Mukoma murume ndakati ndamuudza zvose izvozvo ndokubva azoudza hama dzemukadzi kuti iye ainge afunga kuti ange achiwana mudzimai wechinumber 2. Gules vakabva vati izvozvo havazvikwanise. Then iye murume ndikabva ndati that is fine. Murume akabva azouya ndokubva azonditora mukoma nashe ndikanopinda mufull house, a very beautiful house where I am staying right now. It pains me a lot even though ndichita sekunge ndiri munhu ari very arrogant, but mukoma I tried to hand over the olive branch kuna amai guru, but she took it and stepped on it. I brought peace to her, but she brought war to me. Saka kubva zvandakaona kuti Gules vainge vasarudza kuti vange vachiunza hondo kwandiri, ndakabva ndangoti ndiyoyo hondo to hondo, tichaona kuti anokuvara ndiani. Then my husband chose me over amai guru vakabva vazongochuza kuita walk away. Currently zvavo amai guru she is staying kuimba iyo imba yavo hombe, imba iri kuHarare. Then ndakabva ndazombosara ndiri kuno mukoma ndiine murume wangu. So in the past mukoma I used to hate vakadzi vaya vanomistreata vana vasiri vavo, vana vavanenge vaona varume vavo vainavo. But mukoma kuti unge uchiunderstanda hunge wazotogara nevana vemurume, vana vamunenge musina kuzvara mose. Ava pandakatanga kugara navo they used to be very good kids, asi pavakazongotanga kucommunicate futi naamai vavo zvinhu zvose zvakabva zvazochinja. So mukoma, the confession that I have for you today yakamira sekudai. What happened ndezvekuti umwe musi ndakabuda mukoma nashe, ndabuda kudaro pandakazodzoka ndakabva ndazoona vana vaita kumesa up the whole house, kuzonotaura neuyo mukuru ndiye akazondibowa. The response that she gave me ndiyo response yakazondibowa, because iye akabva azongoti why are you even asking me, because this is my dad's house and you are not my mom at all. Why are you even complaining? You should be happy kuti at least baba vangu vari kutokuchengeterai vana venyu. I was so hurt and I was so angry. Ndikabva ndati wo pakanaka. So on that day it was on a rainy day and I regret zvandakaita mukoma. Ndakabva ndangoti come here guys, ndikabva ndavatora ndokubva ndavati budai panze. Ivo vakafungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kutamba mukoma. Ndokubva ndatora bhande ndakatanga kuvaruka vana ava, ndakavaruka zvekuti vose vakazomhanya ndokubva vanomira panze. Ende ndakabva ndavati mvura yose iyo iri kunaya ichaperera pamuviri penyu. Inini ndakabva ndatotora cheya yangu ndokubva ndagara zvangu paveranda. Mvura yose mukoma yakapera, vana ava vakangomira. Ndaiti anenge ada kushifta ndobva ndamuti mira negumbo 1. Mukoma, yes I know what I did is very wrong, but kuti unge uchindijaja zvinenge zvichitoda kuti unge uchitanga wagaramo musituation macho. Kana ukagara musituation imomo mekuti unenge uchigara nevana vemurume, then you will be able to understand kuti sometimes vana vemurume vane kamwe kakujairira so kavanenge vainako, especially kana vari in communication naamai vacho, like what was happening to me at that time. Ndisati ndazovapa discipline, amai vacho vainge vachitovaudzira zvekuita. Inini mukoma ndikati never, kana muchida kunoita iyoyo endai munoiitira kumba kwenyu.
Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi I have since stopped izvo zvandainge ndichiita. Vana ava kubva zvandakaita zvinhu izvi vakabva vazoita discipline. Right now vatova vana kwavo chaivo. They do not do that thing anymore. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Please vanhukadzi tisadaro, ngatisashungurudzai vana vemurume. Kana kuri kunzi mukasangana nemurume anenge aine vana vake, please musavashungurudza. If it happens that vana ava vanenge vachinetsa, you can actually tell the husband kuti vana ava vanyanyisa kunetsa, saka vana ngavambodzokera. It's either kuna amai vavo kana amai vachiri vapenyu, or you can make other plans. But hanzi navahanzvadzi vedu, the person who can judge me munhu wekuti nayewo anenge akamboraramawo musituation iyoyo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 43 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno mujoni, but ndafunga kuti ndinge ndichidzokera zvangu kumusha because zvekuno zvacho mukoma ndinoona sekunge zvandiramba, ende ndine zvinhu zvangu zvandakasirwa. Zvinhu izvi ndakazvisirwa nasekuru vangu, saka sekuru vangu ava vachizofa, inini sasazita wavo ndini ndakabva ndazopiwa ndikangoti zvinhu zvavainge vachishandisa pakupira. But later on mukoma, mukuzonodzidziswa nevamwewo vemumhuri, vakabva vazondiudza kuti uko kwainge kuchiita sekuru vedu kwainge kusiri kupira mudzimu kwete, asi sekuru vangu vainge vaine zvinhu zvavo izvo zvavainge vakapiwa. At that time mukoma, pandakaudzwa kuti sasazita wasekuru vangu, ndaifanira kuti ndinge ndichiziva kuti sekuru vangu vainge vaine makona avo. Inini ndakangoudzwa kuti vaiva nemakona, but handina kubudirwa pachena kuti sekuru vangu vainge vaine chikwambo chavo. Chikwambo chasekuru vangu ichi chinogara muhari. Hari iyi yandakapiwa mukoma ndeye brown, then mukati mayo hari iyi munogara muine, handizivi kuti imvura here kana kuti iropa. Mvura iyi mukoma kana kuti ropa iri haripo, rinongogara ririmo. Kubva zvandakazotambidzwa hari iyi nevanhu vakuru vemudzinza, vakabva vati sasazita andaitendedzwa kuti ndinge ndichizoramba zvinhu izvi zvasekuru, ndaifanira kuti ndinge ndichizvigamuchira. Ndikabva ndanzikana ndikatadza kuzvigamuchira zvinhu izvi, vana vangu vaizofa, zvekare nemudzimai wangu aizofa. Saka ndisingadi kuti mudzimai wangu ange achizosangana nematambudziko, ndakabva ndagamuchira hari iyoyo. Then ndikabva ndazongoisiya ndakaichengetedza. Vamwe bamunini vangu ndivo vanayo hari iyi, saka ivo vakangonditi kana wava kuda zvinhu zvako unge uchiuya kuzozvitora. Ivo vakatoti zvinhu zvako izvi kana ukazvishandisa nemazvo, kunyange kuSouth Africa kwenyu uko kwamunochemerera kuenda, there is no need yekuti unge uchizochemerera kuenda kuSouth Africa, because zvinhu izvi zvasekuru hanzi zvinoshanda. Kana ndikafunga kana kurima, kunyange kurima prazi rose, hanzi ndisina kana tractor, zvinhu izvi zvinokwanisa kuzondishandira. Saka ipapa pamukoma ndo zvandava kufunga kuti sezvo ndanyanyisa kutambura mujoni mukoma, muno mujoni yangovawo nyaya yekungoti tiri kungotsvakawo chikafu, but zvatiri kuita chaizvo ndinotoona kuti inini nemudzimai wangu hapana kana zvatiri kumboita. Saka tsoro dzangu padziri kuzofira mukomanashi ndepekuti mudzimai wangu ndiri kuti kana ndikamutarisa ndiri kushaya kuti ndomuataka sei. Ndiri kutsvakawo maadvice ekuti mudzimai wangu ndingamuataka nenzira dzipi dzekuti kana ndikamuudza kuti madzimai ndafunga kuti tinge tichidzokera kumusha tonozvirimira, because ndakaudzwa kuti kunyange ndikauya kumusha ndikarima, hanzi ndinokwanisa kutoita millionaire nazvo zvinhu izvi zvainge zvimbori zvasekuru vangu. Hanzi izvo zvinoshanda pari zvino, hanzi zvinongogara zvichingokombilina zvichiti ko mukomana ari kuuya rini, because tava kuda kutanga kushanda isusu. Saka ndiri kukumbirawo maadvices ekuti mudzimai wangu ndomuatakawo ndichiti kudii, so that akwanise kuunderstanda kuti muno mujoni hamuna kana future zvachose. Muno tiri kungotambisawo nguva. Kana tikaendawo kumusha ikoko, kana tikanotevedzera mirayiro yacho nemiko yacho iyo yandakahanzi, kana ndazotora zvinhu izvi kubva kuna bamunini, vanobva vazondidzidzisa miko nemirayiro, tobva tatotanga kutoita mari yedu tigere zvedu pamusha pedu. That is my own idea. Asi ndiri kushaya kuti mudzimai wangu ndomuataka sei.
please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Bamunini vakanditi kana ndazotora zvinhu izvi, iye mudzimai wangu anofanira kungoziva kuti zvinhu izvi zviripo pamusha, asi iye as long as I am alive zvinhu izvi haafaniri kuti ange achizozviona nemaziso ake awa, nekuti kana akazozviona akazoona hari iyi inogara ine mvura kana kuti ropa, hanzi zvinhu izvi zvinobva zvazoramwa, zvobva zvazoramba kushandidzana neni mune zvakanaka. Saka bamunini vakati kana ukauya kuno unobva wavaka chirumu chako, chirumu icho chekuti hakuna anotendedzwa kuti ange achizopindamo machiri expect for you. Saka zvinhu zvekuti hapana pandikangoenda kumusha mukoma nemudzimai ndobva ndatovaka chimba, kana ndavaka chimba chiya mudzimai ndobva ndatomuudza kuti imba iyi hakuna anotendedzwa kuti ange achizopinda mairi. Iye anenge ava kutoda kutoziva kuti why is it ndavaka room yekuti hakuna anotendedzwa kupinda mairi. I am asking for advice. Zvinhu zvekupiwa nevakuru hazvirambwe mukoma, nekuti inini nditoriwo ropa rasekuru vangu, hapana pandingaramba nekuti ndakabva mavari. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi inini ndiri ropa rasekuru vangu, I belong to him, I came out of him. Even when I return, I will return to him. Hey, mungapikisana navo here mukoma vedu apo nezvavataura izvo kuti I belong to my grandfather. Ngatitaurei navo mucomment section.